Tinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Hukamupurwa. Nhasi uno tiri munzvimbo yaNyatsime, kunonzi Nyatsime Brema, uko kune murume ari kurarama upenyu unosiririsa, upenyu hwekuti nyange ukatsanangurirwa unochema. Regai tigonzwa zvizere kubva kwaari, asi pane zvatanga tanzwa zvishoma izvozvo. Murume uyu anoti iye akatenga chikafu haasi kuona chiri kuenda kupi, kunyange achidya chaiko anoshayiwa musuwa waanenge achitimba. Saka regai titaure nemurume uyu tinzwe kuti dambudziko raari kusangana naro mukati meupenyu hwake rakamira sei. Ndinokuchingamidzai mukoma. Makadikwa mai. Tiri pedu makadiwo. Ndoda kuti mimi mutangane kunditaurirawo zita renyu nemakore enyu kuberekwa. Ndoitwa Charles Madzivire, 44 years. Alright, mukoma Charles, tasvika muno munzvimbo yamugere, tanzwa kuti mune dambudziko ramuinaro. Munogona kuti tsanangurira kuti chii chanetsa mukati meupenyu hwenyu? Ya, ichokwadi matambudziko andiri kusangana nawo akatoti wande zvokuti ndiri kushungurudzika pamararamiro chaiwo. Chokutanga, inini ndiri munhu asingaoni zvakanaka, ndisingaoni zvachose, asi masikati ndinotoone mbichana, usiku handitooni zvachose. Saka nhau iri kuitika izvozvizvi, ndiri kuti ndikawana chikafu chakaita sehupfu, hupfu hwakaita sekuti ukawana 5 kg hupfu, 5 kg hupfu pamunhu anogara ari 1, unokwanisa kuita mazuva akati rebei uchikwanisa uchibika sadza uchidya. Asi zvinondishamisa ndezvekuti pa5 kg hupfu handipedzi kana kuti 3 days 4 days hadziperi hupfu unenge watopera. Zvinotoni zvakaitika kwenguva yakati rebei izvozvo zvandonyatsokuona kuti hupfu pane zviri kutora, pane zviri kudya hupfu. Ndine rimwe zuva zvakare ndichidya sadza ndapedza kubika, semunhu asinganyatsi kuona katochi kakando zvandokashandisira kuti pakudya nepakubika ndendakangotarisa paraundi yelaiti. Saka ndakati ndichidya sadza, ndiri kugadzira musuwa kuti ndiseve muriwo, ndakazoona musuwa pasina paruoko. Pandiri kuti ndino semunhu anenge ajairawo matambudziko ake anenge achisangana nawo akati wande, pandiri kuti ndinotora zvakare mumwe musuwa musadza, ndiri kuona sadza rakatosara kamusuwa kadiki diki. Saka zvinhu zvandakasangana nazvo, ndingati kusvika pandiri nhasi izvozvizvi ndine pawiki zvogona kuitika ka1 kana kuti zvogona kujamba pawiki zvoitika kana kuti pa2 weeks. Misati maenda kure mukoma, ndinoda kukubatawo ipapo. Munofunga mataura nawo futi yekuti matambudziko angu anosanganisira kusaona. Zvinhu izvi munogona kunyatsorangarira kuti zvakatanga panguva yakati kusvika nhasi, pamunogona kurangarira kuti zvinhu zvakatanga sei izvi? Ya, ichokwadi pamaziso aya, ndiri kurangarira kuti pandakamboenda kumusha. Pandakaenda kumusha ndakaona zvinhu zvandisati ndamboona. Ndakangoonawo imwe hama yangu yanga iri kuseri kwechirugu ichivhiya shato, nyoka iya inonzi shato. Hama iyo munhu mukuru, mudara mukuru, vanozviita masabhuku kumusha uko. Saka inini handina kuita basa nazvo zvangu semunhu angangobvawo kuchirungu chiti ambonoonawo hama kumusha. Sezvo kuchirungu ikoko ndandichisangana nemamwe matambudziko, ndikati regai ndimbonoona vakuru ndinzwe kuti chii chiri kuitika kuti upenyu hwangu hurambe hwakasunga kudai. Ndichisvika kumusha ndo pandakaona pari kuvhiyiwa shato. Saka handina kubvunza, ndakangoshamisika kuti ko pari kuvhiyiwa shato. Izvi handizivi kuti kutoona kwandaita uko ndatozviwedzera mumwe moto muupenyu hwangu. Saka handina kubvunza, ndakabva ndazongoti mangwana ndakuoneka ndichidzoka. Handina kuzotora nguva yakareba, ende kubva dhei iroro randakaona shato ndakatanga kusangana nematambudziko ekuti marriage yakabva yasheka, ndichibva yaparara. Mari chaichai, kubata mari chai, dhola chairi muruoko ranga risingabatiki. Ndakabva ndatanga kusemwa nehama, ndakabva ndatanga kushayiwa chokudya. Panguva iyo ndakabva ndatanga kurarama upenyu hwekuti ndakatomboita street kids, ndichirara pavheranda inini, zvokutoshayiwa pokugara. Uchiti ukaenda kuhamai unonotaurirwa zvimwe zvaunotadza kunzwisiswa, wobva watongoona bheta ndigare musango. Saka ndati rarame street kid ndinofanira kunge ndakatomboita 2 months 3 months. Right, pane mumwe murume akazondinzwira tsitsi akati, shamwari iwoga unogona here kabasa aka? Ndikati ndinokwanisa, ndichiuya ugare neni uchiita kabasa ikaka.
Saka panguva yandakati ndichitanga kabasa ikako ndisina kana mwedzi, ziso rekuraiti ndo rakatanga kudzima. Ndikati kuizvi zvazvipi izvi? Hino nhamo yairamba ichingondiwira here, ndati ndawana pekushanda. Ndichibva ndaenda kuseri kwesingi, ndichibva ndanogeza ziso riya. Pandiri kudzoka rimwe racho ribva radzima ziso. Saka ndakabva ndatanga kuona vanhu vachingori dhaki, ingoona kuti shepi yemunhu, hauchaoni fesi, hauchaoni hembe yakapfeka kuti ndeyerudzi. Saka takaenda kuchipatara kuna hospital, kuna kuchipatara zvikunana Norton Hospital, tikatengeswa mushonga. Pedzisira maziso ayabva adzima. Kudzokera kuchipatara zvinzi chimboramba mushandisa mushonga uyu. Zvakabva zvatozoita wese, ndisingachaoni zvachose. Ndakararama upenyu hwakaoma zvokuti hapana kana hama yakauya kuzondiona. Ndichishayiwa chokudya, chokupfeka chaicho, kuziva kuti ndaingoonekwawo nevanhu vatorwa vaingouya vachizondiona. Upenyu hwakaoma zvokuti rimwe zuva ndakatsvaga kuti ndingawana chii chingaita kuti ndizviuraye mumba, but ndakachishayiwa semunhu anga asingaoni, ndaingoita zvekubata mumba. Ndakachishayiwa kuti ndozviuraya sei, but ndakazongoshinga ndichingorarama ndakadaro. Ndine imwe kuchechi kwandakazoenda, kune vamwe baba vakazoti kurarama uku hakuchaiti, regai murume wendimubhadharire rendi, nekuti hazvichatoitika mararamiro akuita. Ndo pandakazopiwa 1 room yekubhadhara rendi. Saka ndakambofamba nevamwe vaiuya vachizondibatsira kuti nditariswe kuti maziso aya chii. Saka kuti ndizokwanisa kuona chiedza, handizive kuti munhu akandibatsira ndoupi, nekuti ndaienda kuvanhu vaMwari ndichinonamatirwa namatiro kuti ndizokwanisa kuona chiedza. Asi zvakaramba zvakasunga zvakadaro, zvokuti munhu uya akabva arwadziwawo, angoti garei achibhadhara rendi zvakabva zvamuremerawo semunhu anga ane mhuri. Saka ndakatanga kutambudzika. Kupedzisira ndazomboenda kune mumwe musha kungonogara kumaruzevha kwandisingazivi, but ndiri ikoko ndainzwa pamusoro pemarata paimhara mazishiri. Zvinhu zvinotondityisa, paimhara mazishiri anotonzika kunzi ane mazikumbo aya anenge mavhaucha, mazishiri mahomba aya akawanda, otanga kuita masaundi asinganzwisiki. Saka zvinhu zvokuti pawiki zvinhu izvo zvaitika kana katatu. Saka zvakabva zvandirwadza kuti ndichirega ndiudze varidzi vepanapa, but kwakuri kunzvimbo yekumusha, so musha uyo wanga wakatarisana nemarinda, but ndaingorarama zvokuti ndogarepi, ndoita sei upenyu hwangu. Pedzisira ndazorwara, ndakarwara zvisinganzwisiki kusvikira muridzi uya azouya. Auya achingonditi ona shamwari, iwo uchiona kokuenda mari yebhasi. Ndichitambidzwa mari yebhasi, achingondikwidza bhazi, ndichibva ndaita right, ndichibva ndapora. Ndo pandakauya kuno kuBrema, ndichisvikirawo pano mumwe munhu wokuziva. Ndandakuenda mune mamwe machechi nditsvage rubatsiro, but kurarama kwacho ndainyatsoona kuti zviri kurwadza, ini handisi kuwana kana mari, hapana zviri kumboitika. Saka pane vamwe mai vakazonditi baba, uyai mumbogara apa, ndipo pano pandiri. Ndagara pano ndichingoti garei apa, handioni zvokuti ini unenge uchiona kuti upenyu hwacho huri kuti hwakatooma. Mukoma, tichida kubvunza mumwe mubvunzo wandingada kubvunza ndewokuti, saka imimi pari zvino nemudzimai makazonge magara mese here kubva pamataura nhoroondo yenyu kuti ava kupi mudzimai nevana, mamakaita here vana nemudzimai wenyu kusvika pamambotaura mukati memereji yakasheka. Saka vatari vanoda kuziva kuti saka nemudzimai uyu makazosiyana zvakaita sei? Right, mereji yemudzimai wandinaye nevana ndiyo yokutanga. Mumwe mwana wacho akazoshayika hake, mukomana, kwangusara 1 ari form 6, musikana. Musikana iye mwana anogona zvokuti nanhasika mai vacho vakatombofona nezuro vachiti, ko imi marasa mwana hinda? Ndikati ndiri kutotambudzika, ndinawo chokuti ndingaita kuti mwana awane chinobatsirika. Handiti vari kutogara kwavo, ndiri kugara kwangu. But pakati apa
pane vaimbosacrifice kuti murume uyu ndokwanisa kugara naye akadaro, but vaizotoona kuti izvi hazviiti. Saka madzimai mangani akusiyai nekuda kwedambudziko iri? Right, ndofanira kunge anosvika ku3 madzimai andisiya. Anongouya akashinga ka achiti baba ndokwanisa kugara, handizivi kuti anenge achiveyo, pamwe anenge achida kumbowana pekuzembera, handizivi, asi iye anenge achindiratidza rudo zvechokwadi. Agara, unoona mumba macho hamuwanikwi kana futa chairo kubikisa mumba paunorara pacho. Chaunodya chacho everyday ndechekutamburira kana kukumbira, handiti maona mani, hapana. Saka munhu anozopedzisira atanga kuita maminimini ake ekuti senguva dzino mukadzi anofanira kunge apamusha, but anodai asati asvika, handiti akutotanga kuita zvemagirlfriend. Ndikakutaurira pamamereji yangu matatu ese ndakaita zvokurambwa, zvokusemwa, semasemerwa ndinongoitwa kana nevanhu, kukumbira rubatsiro kumunhu. Anogona kundipa hupfa ndika, but zvinoswera zvazara kuti zvatenderera. Alright mukoma, ndofunga mubvunzo wandichada kubvunza ndichangobatanidza nekuda kwenguva yedu. Ndine mubvunzo wandoda kuti imimi ndoda kuti mutaure kuti zvinhu izvi zvimataura kuti zvaiitika zvichiitika, asi nhasi tava pano, zvichiri kungoitika here mumazuva ese upenyu hwenyu? Chinge tabva ipapo, kune vateereri vanga vari kuona zvamungadawo kutaura, rubatsiro rwamuri kukumbira, bosi mati mimi ndafamba, asi upenyu hwangu uchiri kungondirwadza. Saka mukangotanga nemubvunzo wandabvunza wekutanga iwoyo kuti saka zvinhu izvi pari zvino zviri kuitika eni, nezvamungazode kutaurawo zviri pamwoyo penyu, zvekuti vatariri vari kuonawo vangada kukubatsira iwo? Chokwadi, muupenyu hwangu inini mumba manga hamuwanikwi chokudya, hamuwanikwi chikafu. Pane kwandakabva kunobatsirwa zvokuti ndikawana chikafu mumba chisapera. Izvozvi zvandisati ndazviona because handisati ndawana chikafu mumba macho. Right, izvozvi zvindiri kuona ndatoudza vamwe vandaudza parunhare, ndaona zimuswe marimwe zuro apapa. Ndakagara ndowanzogara pachibhaketi panenge pane light mumba macho mese umu, handina zvandinoona except ndatolaita kudai. Saka ndakagara pachibhaketi ndakatarisa padoo palight panze apa, ndangoona zimuswe rakakrosa kudai, ndichibva ndamhanya panze panenge pane light rezuva, ndichida kuona kuti ikiitire chii, because kiti kungosvika kuma8 mimi dei kuri kuti mosvikirwa kuma8 muri panapa, dzinozara pamusoro, asi ndoshaya kuti dzinenge dzichibvepi, dzinochema nemazishiri pamusoro pemarata ipapa. Imi pandanga ndichitaura nemi kuti ndanzwa dzungwa ndika, ndafungidzira paya pamafona makutosvika kwaGombero, pamazondudza kuti mota yafa. Ini ndabva ndanzwa dzungu zvokuti ndasvika pakugwadama kudaiwo. Dzungu randatadza kunzwisa about 5 minutes. Ndasvika kumba kunoku ndakusweta. Ndisvika mumba muchigara, ndanzwa kuchema kwedzetse kwandinoisa musoro mumba mangu. Chokwadi pamberi pamwe ndikati ino ndongoramba ndichingonzwa zvinhu zvinoshamisa kudai, kuchema kwedzetse mumba. Saka nhau iri kuita kuti inini ndidini, handina munhu wandakatadzira muupenyu. Ende kutambudzika kwandiri kuita ndatotaura matambudziko mashoma, ndichitoitira time yenyu. Ndine matambudziko akawandisa zvokuti inini ndichida zvangu kudzokera kumashure, ndiri form 2, ndiri munhu akamboita sekutoti pengei njere, ndandiri mwana aigona zvakanyanyisa pachikoro. Pazvakatangira ndiri form 2 ndakarara, ndakangonzi ndakaridza mhere ndichitsenga rurimi. Vakuru vanga varipo, ndakarerwa nambuya, vachibva vandimutsa nditi vachinamata kudanzwa kuti chii, hanzi pakangobuda big voice raitaura kuti tatumwa kunzi tiuye tigare pamwana iyeye. Rari rizi voice rakakura. Saka zvaiti zvikaitika nditika ndogona kuita 2 weeks. Inini ndega ndichinyatsonzwa kuti njere dzangu it's not normal. Ndaitonzi ndaigeza kuchinaya, ndopandoenda panze kuri kunaya ndinanogeza. Zvinhu zvakaitika kumashure izvi, handiti maona. Saka zvinhu zvokuti ndinogona kunge ndaifambwa neni.
ndichikura handiti maona sokuti izvozvi zvazova serious mumba imomo ndendirwana ndinototya mumba imo asi kokuti ndirara handina semunhu akatomboita street kid kokuti ndigare handina ndakatomboti dei ndangowana munhu wekuti anogona kundibatsira nepekuti akandipawo pekuti ndigare zvangu inini kuine zuva zvakusori kuine zuva ndinokwanisa kurima mavegetable handizoona hangu zvinokambaira pasi izvi ndinonyanya kutya nyoka semunhu ainyanya kurota nyoka maningi kubva pandakaona shato iyi kusvika maziso angu ndizoita bofu ndairota nyoka every day nyoka dzakasiyana siyana ine nanhasi day randinorota nyoka maziso anomuka akaita oil asingambooni kana kuti nemasikati acho anenge asingaoni saka chinhu chandonyanya kutya inyoka kunyange mumba imomo handimboona dhoo racho rakangodaro kune mahuswa akakusero ndinotovhara ndototsindira zvo zvokuti nyoka isapinda nokuti ndo chinhu chandotya ndakanyanya kuona nyoka zvakanyanyisa muhope nyoka dzakasiyana siyana saka ini chandotochemawo kuti ndangowana anondibatsirawo zvake nokuti ndakazama nokuti kazhinji vanhu vanonge vachida kundibatsira vazhinji vacho vanovharwa vanoshayiwa kuti anenge ane chido but anopedzwa pawa handiti maona nokuti unenge wakangosona wakatevererwa mumashure sometimes kutaura kwatiri kuita kudai tiri kutoonekwa pagirasi kuti ndo zvaakuronga naye saka ndinombozama kuti pangashayikwa munhu wani anotibatsira here zimbabwe yose kana africa zvayo pasi rose kuti hama regai ndimbomubatsirawo agare apa allright ati anokwanisa kurima mavegetable nemaziso aka asi ndechidawo nzvimbo iri open nokuti ndinototya kana mauswa ndechifambira murima handioni panenge pakaita shedi so handioni saka zvinhu zvandotokumbira kumhuri yezimbabwe kuti dambudziko ireri rekuti kushayiwa chikafu mumba chichingodisappear chikafu chichitadza kunzwisisa kuti chikafu chaendepi uri kudya sadza iwo unoshayiwa musuwa uri mumaoko uchida kunogura rimwe plate sokuti inini hana yangu yatindivara nekutambudzika nenhamo iyi hana yangu handisina munhu wandinoudza nokuti ndakasotaura kare but zvinoita sekuti unenge uchitaurira kana dombo kana muti kuvanhu vaunenge uchitaurira handiti unopedzisira futi wakutotaurwa saka dzimwe nguva pamwe pacho ndinombofunga pakuti mwari badi manditora but ndozongofunga iye mwana wangu chete because ndichitaura naye pafoni mwana anondida zvakanyanya handina chandiri kumuitira zvekuti chinoshamisira mwana anondida zvakanyanyisisa saka ndikambofunga mweya kuti ino ndo akafa anozoti dedhi kunani saka musikana ane makore mangani mwana 16 years ndiwo mati ari kugona chikoro ari kudzidza kwaMutare allright mukoma akatomboti hamukwanisi here kundiwanira foni dedi handi munongoziva ma-A level vanoshandisa mafoni ndakatambudzika kuchema chaiwo kuti ndikambosendera vanhu kuti ndibatsire mwana wangu angowana foni yakanaka ndakangochema ndega zvangu yangu handinoziva ndachingotaura nemi chingoti yapera moto haitomboshandi haisi foni ndosaka ndazokumbira mushopu mandandiri kuti ndishandise yake iyo yacho kuti ndichidzokera naye usiku huno hazvichaiti handichakwanisi kuona kudzoka ndega saka ima handisi timodzokera makadai kana modai tinotenda mukoma tine urombo nekuda kweupenyu hwenyu tinovimba kuti kune vateereri vanga vachionawo nyaya yenyu muchitaura munokwanisawo kuwana rubatsiro rwamungadawo kuti upenyu hwenyu uve upenyu hwakawandudzika. Muri yeZimbabwe inyaya inosiririsa
kutaura kunoku zveshuwa kwatodoka kuti tikwanise kusvika pavari zvatombotitambudza zvikatinesa. Ivo vakatotaura vakati nekuda kwokuti muri kuda kuya kuzoda kuti munzwe nhau yeupenyu hwangu, vachiti tazomboita dzungu, zvanga zvakaoma, mhuri yeZimbabwe upenyu uri kuratidza kurwadza. Murume mukuru anoti handikwanise, ndotya kana kurara mumba mandinogara, handina chekudya, hazvizi nyore kuti unoti ndashandawo kuti 5 kg yehupfu haisi kugara. Kune vachada kubatsira mukoma wedu nhamba taisa paskrini, munovabata muvabatsirawo, nenyaya yekuti zvonizvo upenyu kana uchinge hwasvika pakadai so, hama dzovasema vanoti ivo ndine mwana wangu ndozviri kundirwadza, pfungwa dzekuzviuraya dziripo, asi ndikafunga mwana wangu musikana, mwana wangu anonge chingoti baba madi kunditengerawo foni, baba madi kunditirawo zvakadai. Zvinhu zvinosirisa mhuri yeZimbabwe, ngatinzwiranei tiri vanhu tese, nepaunapo ipapo unongobawabatawo ovabatsira. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Pamupurwa. Musakanganwe kulike, to follow and subscribe. Makautowo nyaya dzinotyisa dzinoera kuyewo dzingadewo kubatsirwa, tinosvika ipapo tichitora nhau. Tinotenda. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news, ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.